Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri seiko mabasa kuri seiko se kwamungava muri kumativi mana enyika. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu, asi kana mava kuposta nyaya yangu please post saID. Nyaya yandiunza pano ndodawo kungozivisa muri yeZimbabwe kuti kuromba kunoita sekunge kwakanaka, but at the end of the day unozoona kushata kwazvo, ende kana watopinda mazviri hazvisi nyore kuti unge uchibuda mazviri, nekuti unenge wava kutevererwa nemweya yevanhu vakafa. Saka chinoitika ndechekudai mukoma, kana munhu akafa kune kwaanenge achifanira kuti ange achienda, but pane vamwe vasingakwanisi kuti vange vachienda uko kwavanenge vachifanira kuti vange vachizoenda, sevanhu vanenge vakapondewa, kana kuti munhu anenge akafa aine chigumbu sekuti anenge akazofa mushure mekunge atorerwa murume kana kuti mukadzi. Zvimwe zviya zvekuti zvinonetsa kuti unge uchingomuka wakaregerera munhu. Saka kana uine chigumbu chakaita saichocho, mweya wako unenge uchingodzungaira uri panzvimbo imwe chete, usingakwanisi kuti unge uchienda uko kunonozorora vamwe vanenge vafa. Saka munhu kana akafa, vanhu vanenge vafa zuva iroro munofambidzana muri pamwe chete, zvakangofanana kuti musi waunozvarwa mweya yenyu inoburuka pamwe chete zuva iro ramunozvarwa. Zvekare musi waunofa vose vanofa zuva iroro. Munenge muchifamba muri makaita muroad, muchifamba muchienda kunzvimbo imwe chete, asi umwe neumwe anenge aine destination yake yaanenge ainayo. Vamwe ndivo vanenge vasingazokwanisi kuti vange vachizosvika kudestination yavo nekuda kwekuti vanenge vaine zvinenge zvichivadzosa panapa panyika, nevamwe vanodzoswa. Saka n'anga zvadzinozoita manje, nekuda kwekuti mweya wemunhu akafa asina chigumbu haufi wakadzoka, uye zvekare unonetsa kuushandisa, vanozotora vanhu vaya vanenge vakafa vachiita zvekupondewa, vanenge vakafa vachitsikwa nemotikari, tsaona mumigwagwa, rufu runorwadza, kana kuti vakafa vaine zvigumbu, ndivo vavanozotora vanhu ivavo vobva vachizotanga kushandisa mweya yavo. Saka vanhu vaya vanenge vakafa vachirwadziwa. Saka iwewe kana wodhila nemweya wemunhu akafa achirwadziwa, kana ukazoti after wamushandisa kwemakore wobva wachizoti ina handichadi zvinhu izvi, unofungidzira kuti ungawirirana nemunhu akadaro, kana kuti nechikwambo chaunenge wava nacho hamufi makawirirana, nekuti icho chinenge chatowana pekutopedzera shungu nehasha, uye zvekare nepekuti chirambe chakabatirira kuti chizoramba chiri munyika yevapenyu, nekuti mweya unenge wava kusada kudzokera kuvafi. Saka kunyangwe zvikanzi unenge wawirwa nedambudziko kana kuti nenhamo yakaita sei, hakuna reason yekuti tingati this is a reason yekuti munhu ange achizoromba. Ndo maonero angu iwawo, because ndiri munhu wekuti ndiri kurarama ndiri mazviri, ende kubuda ndinotoda kutobuda, but zvinotinetsei nekuti ndine mweya yevanhu vakafa yandakaenda ndikanopiwa kun'anga ndisingazivi kuti mafuta andainge ndichipiwa ndichinzi mafuta elaki, mafuta iwawo andainge ndichipiwa ainge asiri mafuta elaki chete, but wainge kutori urombwa hwandainge ndava kutopiwa kumashure kwakabhodhoro kemafuta elaki, kwainge kuine mweya yevafi. Saka ndine 5 years dzandakapiwa, because ndakazodzokera kun'anga zuva iro randakasangana nezvinhu zvandisina kunzwisisa mumba. Ndakati ndapedza kugeza ndava kutanga kutopfeka, pandakaenda ndichinozvitarisa muglass, hamene kuti sei musi iwoyo ndakaenda kunozvitarisa mumira, because as a man kashoma kuti ungati wava kuda kubuda umbotanga wazvicheka mumira kuti uri sei. Mukoma handina kuzviona mumira, zvinova zviri zvinhu zvakandinetsa kuti what is going on, handina kukwanisa kuzviona mumira. Saka ndakabva ndachizoti pandakatarisa zvekare ndikabva ndaona kuti mainge muine umwe mukadzi ainge arimo akamira achichema achidyiwa nemakonye.
ndobva ndatoziva kuti chainge chitori chikwambo chandainge ndaona. Ndakabuda mumba ndichitiza uye zvekare ndainge ndava nemazuva akati one day ndainge ndichingonhonga mari mukufamba. Ndaikwanisa kungonhonga kana 5,000 rands 4,000 rands. Saka ndainge ndichitoziva kuti zvinhu zviri kuitika zviri kukonzereswa nechibhodhoro chandainge ndakapiwa chainge chiine mafuta elaki. Saka ndakaenda kumba kwen'anga iyo yakandirombesa. Ndopa yakabva yachizondiudza chokwadi chekuti ndichararama kwemakore anokwana kuita 5 years. Ndinofanira kuti ndinge ndichizodya joy, kunakidzwa nemari iyo yandinenge ndichizowana. So it means kuti 5 years dziri kupera next year ndipo padzichapera. So when I die, mukomanashi, at least I want to give my own testimony kune vamwe vanhu, even though people do not know me. Zita rangu muchanditi Keith, uye zvekare ndakaromba. Kuromba kwandakaita ndakazviudza kuti ndainge ndaneta nenhamo, ndikati ndo ainge ari mareasons angu iwawo, but zuva randichanzi ndichanomira pamberi paMwari, I know kuti it is not a reason that is good enough, because kushanda ndainge ndichishanda, mari yandainge ndichiwana yainge iri shoma, asi at least ndainge ndichikwanisa kutorarama, kuzvitengerawo chikafu, kutengawo hembe, uye zvekare kumusha ndainge ndakatovakawo katurumu kangu zvekuti kudzokera kumusha ndaingoendawo ndongonojingirisawo, ndichingorarama sekurarama kuri kuitawo vamwe, sekukura kwatakangoita tichingotsanzidzira. Saka ndakati ndainge ndaneta nenhamo, ndo pandakabva ndachizotanga kufamba ndichienda mudzin'anga dzakasiyana siyana kuzosvika ndichizonopiwa chibhodhoro chelaki. Chibhodhoro ichi chelaki ndakachipiwa nekuti ndainge ndakaudzwa kuti kwatainge takakurira kuchitungwiza ndainge ndakagadzirwa nevamwe avo vainge vachigara pamba patainge tichigara. Saka hanzi pamba pataigara painge paine umwe mukadzi ainge ari muroi. Saka aiti kana akamuka zviya usiku ainditora oenda neni kunoroya. Saka kundishandisa kwaainge achindiita ndiko kwainge kwava kundipa minyama, nekuti dzimwe nguva aizoti kana tikaenda kumakuva but ini ndisina kana chandinenge ndichiziva, obva achizonondidyisa nyama yevanhu kumakuva ikoko. Saka nyama iyi yainge ichinzi ndiyo yainge ichindipa mweya wejambwa nemunyama iyo yainge iri munyama dzangu. Saka vakanditi kundirutsitsa zvainge zvonetsa nekuti zvinhu izvi zvainge zvakaitika kudhara. Saka vakanditi chandinokwanisa kungokuitira ndechekuti ndava kukupa chibhodhoro ichi chelaki. Ndakambofunga nezvazvo, but ndikatanga kuona kuti kunyangwe ndikada kuregedza kutora bhodhoro iri relaki ndichiti ndinotya kushandisa mishonga, but zvichandibatsirei because upenyu hwangu hwose handina kumbogarawo ndakabata mari yakawanda, kungorarama upenyu hunorwadza chete. Let me try and let me see kuti ndinokwanisa kubatsirikana here, sezvo vainge vachindiudza kuti vainge vaine vanhu vakawandisa avo vavainge vakabatsira. Saka mukomanashi ndakabva ndachizopiwa chibhodhoro chiya, ndikabva ndachizotanga kuchishandisa sezvandakuudzai kuti ndainge ndava kutanga kunhonga mari, kuzosvika ndichizoona munhu akafa ainge ari mumira akanditarisa, apa ainge achitodyiwa nehonye. Saka vakandiudza kuti ndichakupa 5 years dzekurarama. Saka zvaunenge uchifanira kuti unge uchiita ndezvekuti make sure kuti unongogara uine vakadzi vemuwando vaunenge uchidanana navo. Izvi zvinozokubetsera kuti mukadzi waunenge warara naye, mari yaunenge wakashandisa pamukadzi waunenge wakadanana naye before uchizosangana newaunenge uinaye, zvinokudzosera mari yako. Saka mari yandiinayo mukoma haisi mari like yechokwadi, it's like fake money, but inoshanda. Ndinokwanisa kutokupa mari izvezvi ugotopinda mushop ugototenga nayo mari iyoyo, but inenge isiri mari yechokwadi zvekuti mushopu imomo vanozoti nekufamba kwenguva vanokwanisa kungoitika kamishap kekungoti mari inongonyangarika mushopu, kana kuti pavanenge vachiita stock taking dzavo vanotongoshoterwa nemari. Inokwanisa kusashota yose at the same time,
but inongoshota pashoma nepashoma kusvika ichizonokwana mari yandinenge ndakashandisa. Kunyange zvikanzi mari iyoyo inenge yakawanda sei, ndipo paunokwanisa kungoti bhengi rangu randidyira mari, handisi kuziva kuti mari yangu yaenda kupi. It is because mari iyaya yandinenge ndakatora inenge ichifanira kuti inge ichizonoshanda zvekare somewhere else. Saka ndokurarama kwacho ikoko kwandinoita, ende ndiri munhu wekuti ndinongogara ndiri kumafaro nguva dzose, ende ndinotoenda kumashows akasiyana siyana. Kana kuri kunzi kunenge kuine mabig artist anenge achibva kumusha akauya kunoko, I make sure kuti ndinototsvaka vasikana vakawandisa, vasikana vanenge vachitoshuvirawo kuti vange vachienda nevarume vanenge vaine mari kumashows, kunogarawo kuma-VIP muchinwawo doro rinodhura in a safe space. Saka kana tichizobvako, then we go to my house, tobva tachizorara tose, then ndobva ndachizokushandisa, but unenge usingazvizivi kuti ndinenge ndichikushandisa pamhiko dzehurombwa. Saka ndo mararamiro awo andinoita. And next year nguva yangu ichapera muna June. Ndakatomboedza kuti ndinge ndichitaurirana navo sekuru vakandibatsira, vakati zvinonetsa kana wakatopiwa 5 years nezvinhu zvangu, kunyange ukada kuedza kuita sei, but 5 years idzodzo haufi wakadzidarika. Vakati unless kana uchiri kuda kurarama ndinokwanisa kukubatsira worohwa nezvinhu, kana zvakurova unenge wava kupenga, which means kuti unokwanisa kuzorarama kwemakore awo awakatarirwa naMwari pawakazvarwa kuti iwe uchararama, it's either 50 kana kuti 60 kana kuti 70 years. Saka kubva izvezvi, kana kuri kunzi kana ndichida ndinongoenda kumatare, kana ndaendako vanobva vachizovhurira, vane zvimwe zvinhu zvavo zvavanoti zvinogara mune rimwe drum riri kuseri kweimba yavo. Saka vakati ndikakuvhurira zvinhu izvi zvikakurova ukatanga kupenga, zvinozonokuchengeta nekuti unenge wava kupenga, but uchararama kweupenyu hwako hwose uchipenga uri benzi. Saka ivo vari kuti sarudzo ndeyako, but mukoma ndinoona sekunge kufa kuri nani, because kana kuri kunzi ndava murwere wepfungwa, ndingati ndinenge ndichiri munhu anenge achiri kurarama here kana kuti kwete. Ndiyo secret yangu yandiinayo. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Asi ndauya pano because ndoda kungopa testimony yangu kuna umwe munhu kunze. I just felt it in my heart kuti zvimwe kuda panenge paine umwe munhu uyo anenge ava pedyo nekuda kunorombesewa sezvandakaitawo inini. Saka ndauya pano zvimwe kuda ndini mutumwa wako, ndatumwa naMwari wako nevadzimu vako kuti ndinge ndichizokuudza kuti siyana nadzo pfungwa dzauinadzo pachiri padhuze. Hausi upenyu uhwu hwekuti unorarama uri wega. Ndinogara zimba rakakurisa kwazvo muno muJoburg. Kana ndisina musikana anenge auya kusleep over, and handitotendedzwe kuti musikana akauya kusleep over ogara kwemazuva akawanda, it's either anoita 2 kana kuti 3 days, and hapana pandingazoti after 2 days umwe upinda, after 2 days umwe upinda. Saka ndinokwanisa kuzogara zvimwe kuda kwewiki ndiri ndega. Saka pandinenge ndiri ndega kudaro, imba iyi yakakurisa, it's an upstairs. Dzimwe nguva ndinozosarudza kutorara kana mukicheni, because zvinenge zvichiitika mumba zvinotyisa. Zvimwe zvacho kutozvitaura zvinokwanisa kuzotokonzeresa kana ma-effects kune vamwe vanhu vanenge vasiri very powerful, because munokwanisa kuzotohakira zvimwe zvinoitika mumba mangu zvozotanga kutoitikawo mudzimba dzenyu. Saka hausi upenyu hwekuti unenge uchiti wakagara kudownstairs unotonzwa vanhu vachitochema vari kuupstairs. Apa vanhu ava vanenge vakasofa kudhara, ende hausiriwe unenge wakavauraya, but vanenge vachichema vachiita sekunge iwewe ndiwe wakavauraya, nekuda kwekuti unenge wakangopiwawo chibhodhoro chaunenge wakanzi chibhodhoro ichi ndo chichakubatsira, chichakuyambutsa, but unenge wakapiwa zvinhu zvinokuvadza. So when you post muzongondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu, where strange things indeed they do happen in this world. Hanzi kana kuri kunzi ndo zvaunenge wafunga izvozvo kuita,
chibva wasiyana nazvo, because kuromba hakuna kunaka. Ngatitaurei navo mucomment section. Kana kuri kunzi ndopfungwa dzawanga wava nadzo idzodzo, you can reach out to us even on Facebook and you share with us your own side of the story. Muripiko our loyal subscribers, kasa munama Facebook here, hamushandise Facebook here, because paya ndakambonzwa muchiti muri kuwandira ku Facebook. We have now opened our couples page ku Facebook, but tichiri pa 800 and something followers, but we'll keep on pushing. I want to test something. I want to see kuti Facebook content yacho yakamira sei, so that I can also tell you kune avo vanenge vachida kuzoitawo ma couples content avo. So we are doing this as an experiment, so try to push us so that we can make it and we can tell you the tricks, the do's and don'ts. Reketsaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndakashandiswawo namama vangu kugadzira best friend yangu. Ndainge ndisingazvizivi kuti vainge vakatoronga navatete hanzvadzi ya baba ve best friend yangu, nekuti vainge vakavengana naamai ve best friend yangu. Saka tainge takagara pachikomboni style. Saka mukukura kwedu mukoma taingovawo vanhu vekuti taitambura, but with my friend we were like sisters. Kumba kwavo vaitiwo kana vaine chavanenge vabika aisarudza kuuya kuzodya neni, ndo zvandaiitawo. Saka vabereki vedu vaiwirirana, but ndainge ndisingazvizivi kuti mama vangu vainge vaine godo rainge rakadaro. Saka friend yangu akazosvika pakuroorwa, akatanga atizira. Saka akatizira murume ainge agara aine mukadzi wake, but vaiva nemachallenges avo. Mukadzi wacho ndokubva achizoenda. Friend yangu akazobvisirwa mari mukoma, zvekuti pamba patainge tichigara ipapo paigara vanhu vakawandisa. Musi waakaroorwa pakatoitwa mabiko, a very big party. Saka mai vangu vanoita sekunge vakangotanga kungonzwa godo kubva ipapo. Saka vakazotanga kungowirirana navatete vacho. Vainge vachigara musame line, but before that vainge vasingawirirani navatete ve best friend yangu. Saka vatete ava vainge vava kungogara vachingouya pamba. Then one day vakazouya vaine gumbeze ravo. Gumbeze iri mukoma vakaritengeserwa neumwe mukadzi ainge ari muNdebele. Mukadzi uyu aibva kuBulawayo nemamwe magumbeze amene anzi kwaimbova neimwe kambani yaita zvokugadzira magumbeze kuBulawayo. Saka aiuya nema2-in-1 magumbeze obva achizotanga kumatengesa muHarare. Saka vakaenda vakanotenga gumbeze iroro, akatodarika nepamba pedu. Musi wacho vabereki vangu vainge vatoripo, vakatoti hatina mari. Akatengesa ndokubva ivo vatete vacho vachizoya negumbeze vakati vainge vari kwereta. Vakatanga kutaura namama vangu. Saka ndakavanzwa vachiti wandisa gumbeze iri ndichazodzoka pano. Vainge vasingadi kuti murume wavo ange achizviziva. Saka takati takagara mukomana chine rimwe zuva, vakatanga kududunura shinda kubva pagumbeze iroro. Vakazondipa vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunopa best friend yangu gumbeze as a gift. Ndakamboramba because ndakaona kuti pane shinda dzakadudunurwa. Ndikati zvinoita here kuti imimi mabva mukuita zvamaita, plus vakasona neimwe shinda yered, but masonero avakaita zvekuti munhu waisambozviona kuti pane shinda imwe yazoita zvekusonererwa. Saka shinda iyi yakauya futi navatete. Ndakazongotora gumbeze iroro ndokuenda ndikanopa friend yangu. Saka akazotanga kushandisa gumbeze racho iroro. Saka ashandisa gumbeze zvakazotanga kucreate maproblems mumba make, asingatozivi kuti gumbeze rainge ainaro mumba make ndo rainge rava kukonzeresa kuti agare achingorohwa nemurume, achinetsana nemurume nguva dzose. Kuzonosvika murume achizoti ainge amitisa umwe mukadzi, akamitisa umwe mukadzi wekubasa kwavo. Mukadzi uyu she was already married. Then ndokubva vatotiza vakatobuda muHarare vakaenda vakatanga kugara kuGweru. Apa friend yangu she was pregnant. Masekerwo akazoitwa nenyika mukomanashi akasvika pakufa
aine depression. To this very day mukomana zvinhu zvokuti zvinondirwadza kana ndikafunga nezvazvo. It is just that ndainge ndichiri mwana mudiki, chekuitawo painge pasina, because mama vangu vairova, vaiti kana vafunga zvavanenge vafunga kana ukaramba kuzviita wairohwa. So ndonyaya yangu, handizivi kuti must I forgive myself or should I keep on punishing myself mupfungwa, because I blame myself for not telling my friend zvandainge ndakanzi ndinge ndichiita kumupa gumbeze iroro rainge riine shinda dzainge dzakadudunurwa zvekare neimwe shinda yered yainge yakasonererwa pariri. So I can't forgive myself. If I want to forgive myself, where do I start mukoma? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Akomanaka uchiti wapiwawo chipo chegumbeze nebest friend, izvo chipo chacho chabva kuna vatete vako. Zvimwe gumbeze iro rakatombotanga raendeswa kun'anga, kushinda dzakazodudunurwa pagumbeze akomana. Yo, let us try to speak with our dear sister mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi pakadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Kubva vabereki vangu pavakauya kunoku kumhiri kwemakungwa havana kuzombodzokera, saka mufamily dzinza redu tose tangosara tiri 4. Saka tasara tiri 4, inini ndine mwana wangu 1, but mwana iyeye atori ne problem yekuti anopota achirasika njere. Then mamwe mabrothers angu maviri havana kukwanisa kuitawo vana. Then this other sister of mine, she is in a wheelchair. Saka dzinza redu tinotoona sekuti ndokutoparara kwaita dzinza, zvichikonzereswa nezvakaitwa nevabereki vangu. Vabereki vangu mukoma ivo vainge vakatenga mabhazi kudhara kubva kune mamwe mabhazi avo ainge achinzi ekwakura kurerwa. Saka vakazosvika pakuremerwa muindustry ndokubva vachizoenda kuZambia. Vaenda kuZambia vakanopiwa mushonga wavakanzi vaifanira kuti vange vachizoshandisa. Zvinhu zvakatanga kufamba zvakanaka. Vabereki vangu vainge vava nemari. Then ndokubva vachizovharwa mari baba vangu pavainge vava kuda kuti vange vachiupgrade mabhazi. Vane umwe uyo wavainge vakatuma kuti anga achienda kunotenga bhazi kuTanzania, akabva atiza nemari. Apa ainge atori munhu aitozivikanwa muindustry, aitopiwa mari nevamwe vainge vaine mabhazi kuti anga achinotenga mabhazi. Saka akabva achizotiza nemari yacho, haana kuzoonekwa zvekare. Saka baba vangu pavakaona kuti ndo zvainge zvaitika, vainge vatonyura ende kuti vange vachisimuka zvakanetsa kusvika vachizonodzokera zvekare kuZambia, vakabva vachizopiwa mushonga. Vakapiwa mushonga vanoti vainge vachida kugadzira munhu ainge akatiza nemari, vasingazivi kuti kugadzira munhu kunotoda futi kuti unge uchishandisa chikwambo. It's either unozochidzosera chikwambo ichocho kune n'anga kana kuti chikwambo chaunenge watopiwa kuti chinge chichizoshanda newe kweupenyu hwako hwose paunenge uchiita zvemabusinesses ako. Saka baba vangu vakaramba chikwambo chekurenta. Vakati ndinoda zvinhu zvekuti zvinozoramba zvichindibatsira mubusiness, asi panguva yacho vanoti vainge vasingazivi kuti mafuta avainge vachipiwa ainge asiri mafuta ekungoti zvinhu zvavo zvifambe zvakanaka, asi aitouya atori nechikwambo chinenge chakaberekewa nemafuta acho. Saka baba vangu pavakazozviziva kuti ndo nyaya yainge yavapo, vakabva vachizotanga kuchekeresa hama in secret. Vakazoudza amai vakabva vachizobvumiranawo nazvo kuti ndo zvainge zvatovapo. Saka vanhu vemumhuri vakati vatanga kufa, vanhu vakatanga kufamba. Baba vangu vakaitirwa a go back to sender nevamwe bamunini vainge vari munin'ina wavo, vaitirwa a go back to sender. Kudaro baba vangu vakatombooma shaya, vakarohwa nestroke. Ivo vanoti vakaona nguruve dzainge dzakawanda dzakauya muofisi mavo dzikatanga kuvamhanyisa
kwava kutodonha pasi, kwava kutooma shaya. Vakawanikwa vakadonhera muofisi mavo vatorohwa nestroke. Baba vangu vakazoita right mushure mekunge amai vangu vaenda kuZambia neimwe brother yangu. Vakabvako vaine mishonga yavainge vainayo, ndokubva pachizotengwa kombi. Pakatengwa kombi mukoma yainge iri second hand. Amai vangu vakataura neimwe friend yababa ainge aine prazi raainge akawanawo panguva pakaitwa hondo dzeminda. Kuprazi ikoko mukoma kwainge kusina zvainge zvichimborimwako, rainge ringoriwo prazi ratongovawo sango. Saka mama vakabva vachizohaya chigredha kukaenda kukanocherwa gomba rainge rakakura, gomba rekuti kombi inotokwana. Saka kombi iyi mukoma yakabva yachizoiswamo mugomba iroro rainge rakacherwa. Pasiti roga roga painge paine chidhori chainge chakagadzikwa. Chidhori ichocho chainge chakamwaiwa ropa, asi hanzi ropa iroro rainge riri ropa revanhu. Hameno kuti vanhu ava vakaita zvekuurawa here kana kuti chii chakaitika, but hanzi chidhori choga choga chainge chakamwaiwa ropa remunhu chaiye. Saka ndokubva kombi iyoyo yazofushirwa nezvidhori izvozvo. Zvidhori izvi zvakazova zvikwambo zvakatanga kunetsa. Saka painge pachidiwa zvikwambo zvakawanda kuti baba vangu vange vachizopora zvekare back to sender inge ichizodzoserwa kumuridzi, nekuti go back to sender inokwanisa kudzoserwa zvekare kuna sender yoita go back to sender yonokurova iwewe muridzi. Ndo zvakazoitika pana bamunini. Vakangoomawo shaya vachinzi vainge vachibva kumagarden kwavo, ndokubva vatobatwa nestroke. Then after 2 days ndokubva vachizoshayika. Zuva ravakafa bamunini ndo zuva iro baba pavakamuka vava kutokwanisawo kutofamba, vakatoita right, vakatoita sekunge munhu ainge asina kumbogara akarwara. Vakatoenda kurufu kutonoganza kuda kuonesa hama dzavo kuti ivo vainge vaine simba rakanyanyisa. Saka zvikwambo izvi zvakazotanga kuda ropa. Bhazi rababa vangu mukoma rakaita imwe accident yekuti rakakatyamadza vanhu vazhinji, nekuti paaccident ipapo pakafiwa zvokurevesa. Saka bhazi iri rakati raita accident, vabereki vangu vakadhonzesa bhazi rikaenda kugaraji. Rakazogezewa huri usiku. Richigezwa kudaro mukoma, pane vanhu avo vakabva kuZambia vakauya kuzogeza bhazi iroro rainge rabva mukuita accident. Saka vachirigeza nevabereki vangu vainge varipo nebrother yangu, hanzi vainge vaine mabhaketi, umwe neumwe ainge aine bhaketi rake. Paunenge uchipukuta pamasiti panenge paine ropa, unenge uchisvinira ropa iroro mune rimwe bhaketi. Hanzi mvura iyoyo yakazotorwa ikabva yachizoiswa mudrum, ndokubva yachizoenda ikabva yachizonoraswa apo painge paine gomba rainge rakacherwa, mukazoiswa kombi yainge yakazara nezvikwambo. Ndo zvakaitika ipapo. Kubva ipapo mukomanashi mudzinza vanhu vainge vopenga, vanhu vachitambudzika nenhamo, kuzosvika vamwe bamukuru mukoma wababa vakazotosungwa nemapurisa mushure mekunge vabva kumusha kuGokwe. Vainge vaine demo vachida kuuraya baba, nekuti bamukuru ivavo vainge vakaurayirwa vana vavo vose. Ende ndakatombosangana neimwe cousin yangu uyo ainge akabva mukufa, akafa neaccident. Vaenda kutrip kuchikoro, ndokubva kwachizoitika accident, ndiye ega akafa. Saka ndakatomuona nerimwe zuva mupassage wainge kuri usiku. Pandakamuka ndichiti ndainge ndichida kuenda kunonwa mvura, ndo pandakatomuona ainge akazara neropa, akapfeka zvewhite, akamira, but ainge akatarisa kudoo rekubedroom kwainge kuchirara vabereki, ndokwa ainge akatarisa ikoko. Akangocheuka ndokubva anditarisa akanyangarika. Ndakamhanya ndichidzokera muspare bedroom. Vabereki vangu hamene kuti vakazviziva sei, vakauya vakatanga kupfungaidza. Handizive umwe mushonga uyo wavakatanga kupfungaidza, but dzainowa kuita kunge mbanje. Ndokubva vachizodaidza zvekare n'anga yekuZambia ikauya ikabva yachizoroverera hoko pamba. Hatina kuzoona zvekare zvipoko pamba. Baba vangu pavakapotswa nedemo vakabva vachizoti taifanira kuti tinge tichizobuda muZimbabwe tikazouya kunoku kwatiri kumhiri kwemakungwa. Dzinza rose rakaparara mukomanashi. Makuva ariko kwedu uko kwatainge tichibva kuGokwe akawandisa. Ndinonzwa tsitsi kana kuri kunzi panenge paine munhu akatenga
musha wainge umbori musha wasekuru vabereki vababa vangu, because makuva aripo akarovererwa hoko. Paguva roga roga pakati peguva pairovererwa hoko nen'anga yekuzambia. Izvi zvaiitwa mushure mekunge kana kuri kunzi panenge paine hama yababa inenge yafa, taitoenda kugokwe huri usiku, kunyange paine tombstone, hoko iyoyo yaitongonyuramo muguva kuitira kuti mufi asazomuka. Saka anenge achazotenga musha iwoyo ameno, because zvikwambo izvi zvakawandisa. Chikwambo chekutanga chavakapiwa icho chakauya chakaberekwa nemafuta, then zvimwe zvikwambo izvo zvakazoita zvekugadzirwa, chimwe nechimwe chikagadzikwa pasiti. Saka zvikwambo zviri mudzinza medu zvinosvika ku20. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi vakafushira kombi yainge yakazara nezvikwambo. Iko zvino zvari kumhiri kwemakungwa. Hanzi dzinza ravo rava kutoda kutoparara. Hanzi ndivo vega vasara apa. Ivo mukoma ava hanzi vangori nemwana wavo umwe chete uyo anoita achirasika njere. Vamwe ava havana kukwanisa kuita vana. Strange things they do happen in this world.